Mangwanani akanaka vana vaMwari, toda kukuchingamidzai zvakare kuzvirongwa zvenyu zvatiri kuti #lockdown at home series. Nhasi tine musoro nyaya wakakosha kwazvo watoda kuti timbotarisa. Musoro nyaya watinawo unoti ndiye hakuna umwe, ndiye hakuna umwe. Ngatimbona matai. Ishe tomutendai patakuverenga soko renyu semazuva ese. Tachikumbirawo Baba kuti munatiropafadza neshoko renyu, mutichenese, ndidzikisirwe, musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Ndiye hakuna umwe ndo musoro wachafamba nawo panguva ino yemangwanani. Ndiri kurangaridzwa neka tsumo kana kuti dimikira patinenge tsumo imbwanyoro ndidzo tsengi dzematoo. Dongo vakuru vakanga vashaya kuti ko imbwa iri kudla matehwe panapa ndeipi panapa. Every time vachirova imbwa isiriyo unoona. But ndinoimba sekuti pane umwe muchembere akazodongorera nepawindo achiona dehwe richidliwa akati imbwa yatachirova isiyo, iyi yatairega kurova yakangoti zi ichigara kure ndo iri kudla matoo, kureva kuti ndo iri kudla zvikumba. Muri kuona kuti mukati menyika izvinezvi pane kupomerana pamusoro pematambudziko atiri kusangana nawo. Toda kumboona kuti ndiani kwari kukonzeresa zvinhu zvese izvi panguva ino yemangwanani. Saka tichatarisa kubhuku raJob chitsauko 1 verse 6 kusvika pa 14. Tinozoyambuka hedu kuchapter 2, but ndingati vhesi yedu hombe chemusoro kune vanozwisisa nyaya. And then mavhesi andichaverenga ndangokupai mugare mazviziva in case tinozoshayiwa mukana wokutsanangura tichisvika mberi. Marko 9 verse 29. Ichaitarisa Marko 9:29, mapisarema 34:7 neverse 18 dzamapisarema mutumwa waJehovha anokomberedza. And then vakorinde wechipiri 5:17 kana munhu ava muna Kristu chachiswa chitsva. Zvakazarurwa 14:6-9 3 angels message. Luke 11:24 inotaura pamusoro pekuti ndichadzokera kumba kwangu. Ndo zvatichakurukura pamasikata anaya. Job chapter 1 verse 6 ndichawerenga pano. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paMwari, Satani akasvikawo pakati pavo. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha Satani akapindura Jehovha, asiwo haudi kupindukwa. Kana nemwana kana nemukadzi kana nani zvake handipindukwi. Unoziva kuti taitoregwa kupindura. Ukapindura unorohwa, ukanyarara handidi munhu anondinyarara, ndikapindura konzi handidi munhu anondipindura. Saka hamene kuti tiri vanhu vakaita sei vasingadi kupindurwa kana kuti munhu ataurewo. But Satani akapindura Jehovha. Muri kuona vanhu vaviri ava, ndangoti vanhu kuti tiibate zvakanaka. Satani kupindura Jehovha. Akati ndabva pakupota-pota nenyika nekufamba-famba pairi. Kwambe kwanzi gare mumba waungofamba-famba. Ndabva pakupota-pota. Okay. Jehovha akati kuna Satani, wacherechedza muranda wangu Job here? Komana, andalainai vareruro. Kucherechedza kwete kungomutarira kana kumuona. Wamucherechedza here muranda wangu? Haasi wako, ndewangu Job. Noziva ndinomboita godo kuti vedu zvandinonzi moral pastor nevanhu. Mwari anganditi moral pastor here? Pane vanhu vanongonzi vanhu vaMwari. Mwari anogona kuti munhu wangu here uyu. Zvamuri kunzi elder nevanhu, mamukase elder direct. Mamukase elder. Muri kunzi elder naMwari here kana kuti vanhu chete? Job ari kunzi naMwari muranda wangu. Nokuti hakuna munhu akafanana naye panyika. Vakomana, Mwari vari kuti kudii kupana? Kuroti panyika hakuna munhu akafanana naye. Saka ndichiti muranda wangu, teresa kuti akasiyana nevamwe nemhaka yei. Number 1, munhu akakwana. Number 2, akarurama, anotya Mwari,
achinzvenga zvakaipa. Apa ndo pandashamisika napo. Saka ndichizoona kuti shoko raMwari richiti Mwari vanozvininipisa. Apa vakatotaura anotya Mwari, havana kuti anonditya. Iwo ndonongozviintroduce umba. Asi Mwari vakatonzvenga kutaura kuti anonditya, vakati anotya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Ipapo Satani akapindura Jehovha akati, Jobho anotya Mwari pasina here? Saka ari kubvuma kuti Jobho anotya Mwari, asi ane chikonzero ka. Hamuna kumupoteredza here nerumhanda, iye neimba yake nezvose zvaanazvo pamativi ose. Haleluya. Abvuma munhu uya. Ari kutoti Jobho uyu ane zvikonzero zviri kuita kuti akutyei. Atotaura manje panapa kuti imimi ndimi Mwari wacho, makamupoteredza, makaropafadza mabasa emaoko ake. Satani ari kutokonfema vanhu vaMwari kuti Mwari ndiye anoropafadza vanhu. Ndo dambudziko redu kuti tinoda kushumira Satani, but Satani anotoziva kuti iye haaropafadzi, anoropafadza ndiMwari. Ndokubva ati uye pfuma yake yakawanda panyika. Maona zvimwe zvapfumura, Satani atozvifumura kuti kuropafadza kunobva kuna Jehovha, pfuma inobva kuna Mwari. Ndo chisauko chedu ichi, ndo passage yatoda kutarisa. Ndinomboti rwadziwe zvangu ndichiona vanhu vachitaura nezvaJobho. Unoziva nyaya yaJobho haisi yekukwenya kwenya. Hakusi kukwenya kuri pana Jobho. Nziyo dzamuneimba dziya dzamutaura pamusoro paJobho, munoziva kuti mutoimbawo murume umo munhu vanhu vaMwari. Nyaya yaJobho hausi mukurumbiro wokukwenya, but nyaya yaJobho iri pavhesi 11 chapter 1. Asi ndisatani, tambanudzai henyu ruoko rwenyu, zvino murove zvese zvaanazvo. Ipapo iye achakushorai pachena. Chirungu chinoti, he will kiss thee to thy face. You see now, Satani ari kuzvifumura pano. Ambotaura kuti akakomberedzwa, saka akusuggesta kuna Mwari. Mwari ndiMwari vane nyasha. Satani anga chine mukana wokutaura zvake naMwari vachikurukura nyaya idzi kusvika pakazorowera mwanakomana. Ndopa zvakamudaidziwa kanzi, it is finished, he is finished. Saka anozowana mukana wekuinda pamberi paMwari zvakare. Saka varataurwa panapa naSatani nderekuti Jobho mukurumbira wake ndewekunamata. The story of Job is about worship. Haisi nyaya yekurwara kana yekukwenya, but inyaya yekuti ndiani anogona kumira panguva dzematambudziko. Saka mangwanani ndoda kuti timbofamba karwendo katoda kuona kezvinhu zvinoshandiswa naDhiabhorosi. Saka ndadziti tsvimbo dzaSatani dzaanorova nadzo vanhu. Ndine 4 tsvimbo dzaSatani dzandanhonga mukati umu. Number 1 tsvimbo, riches kana kuti upfumi. Upfumi hwatisi kureva kuve nahwo chete, kunyange kuhushayiwa itsvimbo yaSatani futi. Satani anogona kushandisa tsvimbo yeupfumi kumunhu ari kuhutsvaga kana kuti kumunhu ari kuhushayiwa. It's either unotanga unazvo zvopera kana kuti unopera uchizvitsvaga. Ameno kana muchiwanya anotaura pana. Zvokutobudisa pachena kuti Satani anoshandisa tsvimbo inonzi riches, upfumi, wealth, kuvanhu vaMwari kuti vabve pakunamata Mwari. Ndonyaya yakanga ina Satani panapa. Muri kuona kuti Mwari ari kutoganza kutemba Jobho kuti kana pane munhu wandinotemba naye panyika, wakomanaka, iwe ungatendwe newe here naMwari wewe? Kana uchitadza kutendwa newe nemudzimai wokuti mudzimai haana shuwa, kana ukati ndakumboenda kubasa haana shuwa, kuti Mwari ari kutemba Jobho achitomuti kuna Satani, imbomutraya. Ndinomuziva akakwana, akarurama, anonzvenga zvakaipa. But the Bible is clear panapa kuti Satani anoshandisa upfumi. Rega ndikudze panyaya ikaresearch kana toita munhu hazvine kuti ano upfumi hwakawanda sei kana kuti murombo sei, Satani anogona kushandisa tsvimbo yeupfumi. Kureva kuti vapfumi vanorohwa futi, varombo vanorohwa futi nenyaya yeupfumi. Rega itindeka pavhesi ya13, pavhesi ya13 tiri pana Job chapter 1. Pane nyaya dzakadai. Job anga ane vana 10 ka, vasikana 3, vakomana 7.
akaita samai vangu 10. You know, but the Bible is clear kuti vanava vaimboita nguva dzekunofara kudzimba dzavo vachichinjana, zvokuti vaiti kana vakunofara vachiita mitambo nemafestivals kana kuti nemafisi, regai nditi vachiita concert kana kuti vachifara, vaiti indei munotora vanasisi hatingadyi vana vamai vasipo. Kubana muri kuona here vana vaJobho pana? Vana vaJobho vaiti tinodya seiko ivo vanasisi vasipo? Ndiri kuvhunza hangu kondati kuti iwe unodya but mwana wamai wako ari kutambudzika, uri kuvata pamubhedha wenyanga dzenzou but mwana wamai vako ari kungogwesha. As I speak right now, ndokuona uchidoneta paTV zvakangonaka izvozvo, but vana vamai vako havana kana chono. Vana vaJobho vaiti hatidyi tega isu, todhana nasisi. Apa ndakavada apa, but chandakavavengera vafana ndechekuti kunonze vari ikoko vaimwa muchainoona mberi, but Jobho aizoti vapedza kuita mutambo aizovadaidza kuti vacheneswe. Aiti zvimwe vakatuka Mwari mumwoyo yavo vari kumapati. Zvinoda kuti Jobho ainamatira vana vake, kwete kuti aiziva kuti vanoita zvakaipa, but aivafungira. Actually aitoti umwe neumwe ngauraye gwai rake, hakuna munhu auraya gwai asina mhosva yaaita. Zvinoreva kuti vafana ava vaita musikanzwa kunyange vanasisi varipo, kureva kuti vaikavhirana tumusikanzwa twavo, vanasisi vachiita zvavo, vanabhuti vachiita zvavo, asi ukavhunza umwe hapana anotaura. Saka vaiwirirana mumusikanzwa yavo. Unoziva kuti kanyaya kapanakakaona ndakati henaro varipo vana vamazuvano vanoita musikanzwa, but muchasangana ikoko, munonosangana pamunenge muchitamba ipapo. Mwari one day paachabvisa ruzhowa munonosangana pamakonzati. Verse 14, nhume ikasvika kuna Jobho ikati, mombe dzakanga dzichirima. Nyaya yatanga vakakurukura zvikava zvapera. Ikasvika mombe dzanga dzichirima nembongoro dzichichera kurutivi rwadzo. VaSebhia vakadziwira ndokudzitora, navafudziwo vakaurawa neminondo inopinza. Ini ndega ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Ndo verse 14. Chinhu chandishamisa pana tataura pamusoro peupfumi. Satani anogona kurova upfumi hwemunhu kana kuti kurova kuti munhu asahuwane. Ndo zvanogona kuita izvozvo izvo. And tiri kutaura pamusoro pezvinhu zvinogona kuitika, pamusoro pezvimwe zvinogona kuitika futi. Munhu anogona kuita murombo nekuda kweusimbe asingadi kushanda, but Satani anogona kuitisa murombo nekuda kwokuti ari kuda kukubvisa pakushumira Mwari. Inzwai panapa, mombe dzakanga dzichitorima kureva kuti munhu anga itori pabasa, business richitofamba, nembongoro dzichitochera something, kuda dzaichera mupfudze vachitakura or whatever, but panotaridza kuti pane mombe dzine simba nembongoro dzisinganeti dziri kuita basa. But the Bible says VaSebhia vabva kupiko? Ndiye havasi VaSebhia mani, ndiye auya uyu, hapana umwe. VaSebhia vauya vakadzitora vakauraya vafudzi nemunondo inopinza. Ndokubva murume ati ini ndega ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Saka chinhu chekutanga chinoshandiswa naSatani inyaya yeupfumi. Regai nditi vaifungidzira kuti kana kuti ivo vakaona vaSebhia, but seri kuvaSebhia kwakune murume uyu akataura naMwari swera zuro, ndangoti swera zuro, handisi kureva kuti 3 days ago, but some time ago, zvobudisa pachena kuti kunyange vainda kun'anga, vaida kuinda kun'anga kwaibatwa vaSebhia, hakubatiwi Satani. Satani anovanda nemazita evanhu. Ipo paya pawainzi waroiwa namai, Satani anovanda namai, but ari iye ari kukonzeresa. Saka ndati mangwana nano ndiye, hapana umwe. Ende chinhu chandishamisa ndechekuti pane katsika kaari kuita pana kandadaidza kuti modus operandi of devil. Devil's modus operandi. Zvoreva kuti uronga hwaanoita kana achishanda. Manzwaini kuti anouraya, kill. And number 2, anobva atora, which is taking. And then anosiya evidence yekuti zvitaurwe.
mazvone wakamboona here uchifamba zvako ubva wangomiswa neumwe mukadzimira ipapo imimi makadai muri kurwara chakati. Satani anosiya evidence yezvinhu zvake otumira vanhu kuti vataura. But ini mubvunzo wangu ndewekuti nevanhu vamwari, kwewewe wasara sei paCovid apa? Chii chaita kuti usare? Kugeza maoko here, kuva here nemafuta, kana kuti kuva nechinoputira miromo? Chii chakusisa? Haufungi kuti wasara kuti ukwanise kuendesa message yaMwari here? Apa pakasiwa munhu one every incident, paisara munhu one kuti ataure zvinhu zvaitika. Ndiri kufunga kuti kurarama kudai ndiMwari atisiya kuti tikwanise kuzotaura kunaka kwaJehovha. We have been preserved for mission. Tarongedzwa kuti Mwari atitungamire titaure nyaya. And anouraya ndianiko? John 10:10. Mbavha inouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave neupenyu uye ave nehwakawanda. Ari kunzi ave apamakwaya. Saka Kristu anobudisa pachena kuti iye ndiye mufudzi wakanaka. Saka imbozvibvunza ipapo kuti sei uri mupenyu, sei wararama kusvika pazuva ranhasi. Pakorera wakasara painfluenza, wakasara even panguva yapainzi vanhu vari kuparara nekuda kumuhondo wakasara, hapana paunganongedza, pamararia wakasara, even paBP yaida kukutora but wakasarirei pakati pevamwe. Kugona kuimba here, kugona kuadministrator here, ndikureva kuti kuve munamati here zvinoita vamwe vanoti ndinobata munamato. Uri kubata zvakadii kuti usare zvakadaro? Ndiri kufunga kuti nhasi umwe neumwe ngaafunge kuti Mwari wandichengeta kuti nditaure nhau dzake dzakanaka. Regai muone disaster number 2 yakastrika. Ndofunga dei yanga iri news dzichibuda patelevision dzichimhanya dzichiti breaking news dziri mumavara matsvuku, disaster strikes again at Job's estate. Nhamo futi yaro kumba kwaJob. Ndikutaura pamusoro petsvimbo dzaSatani panapa. Tichiri panyaya yeupfumi. Shoko raMwari rinoti panapa verse 16. While he was yet speaking, there came also another and said, vakomana, achiri kutaura pakauya umwe akati, the fire of God is fallen from heaven and had burned up the ship and the servants and consumed them. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. No, muri kuona chimwe chinhu chandiri kuona panapa. Achiri kutaura uye achingoti achipedza kwabva kwasvika umwe ndobva ataura shoko akati moto waMwari wadii? Ndiye asi Mwari. Kutoti ndiMwari unozoti Mwari ane nhamo nezvinhu zvikangoipa ndiMwari, Mwari mandisiya, mandiseka. Zvinhu zvikanaka ndiye ari kuita zvinhu zvakanaka, zvikangoipa Mwari mandiseka. Vari kuti moto waMwari pakai nokuti wadzika here kudenga. Hamuzivi here shoko raMwari rinoti Satani anogona kudzikisa even moto kudenga, even pamazuva ekupedzisira. Saka maona kuti aparadza chimanje, aparadza makwai. Pega paari kuparadza zvinhu anobva aparadza navanhu. Maona kuti ari kuparadza vanhu vapi? Vashandi, vakomana, vashandi ndo vari kuuraya. Vana vavanhu vari kufira kubasa mumusha wavanhu. Demurimizve mototi inongozika. Paita ngozika. But the Bible is clear. Paipukunyuka munhu mumwe chete. Verse 17. While he was yet speaking, vakomana, achiri kutaura, and then somebody came. Anotaura kuti mangamera atorwa, nevashandi vaurawa, ini ndega ndapukunyuka. Muri kuona manje kuti Satani arova upfumi hwese hwaJobhu ka, upfumi hwake kubva kumombe, madhongi, even nevashandi abva arova magamera. Mozokakuleta muone kuti imari yaruzwa naJobhu panapa nengari yaDhiabhorosi. Satani anogona kubata paupfumi hwedu, anogona kubata pazvinhu zvedu zvinotipa pundutso. Kana taura pamusoro pemagamera, ndo akatakugwa nevakomana, akatinhwa nevakomana vachienda kunoroorera Isaac, vakaenda nemagamera 10. Kana mukatarisa ngamera rimwe chete paprize yakanga yatingaenzanisa igonyeti. Saka magonyeti atorwa. Tiri kureva kubhuroka kwekamani, tiri kureva kugara pasi kwemunhu angane mukurumbira nezuva rimwe. Ndozvinoita Satani izvozvo. Triple number 2 toda kumhanya. Triple number 2 tunoiwana paverse 18 na verse 19. While he was yet speaking, there came also another. Achiri kutaura kwauya umwe.
ati kuri vanakomana venyu nevanasikana venyu vanga vachidya nekunwa waini mumba memukuru wavo. Vakutotaura zvese dutu guru rauya, Jobho atopera zvakuti zvatoitika. Kanzi zvikadini? Kanzi vafa vese. Ini ndini ndapukunyuka ndikauya kuzokuudzai. Maona ndachataura zviyazvi, nyaya yekukavhirana pamusikanzwa, nyaya yekuita zvinhu izvo zvakawanda, nyaya yemafaro, kunakirwa. Vana vedu vanoda kunakirwa. Vedu vemazuva ano unoda munhu anenge ane maearphone mutaundi, mota inoridza uta icharidza, munhu achinakirwa. Tine vanhu vanoda mafaro. Iro Bhaibheri rinotaura pachena kuti tisada mafaro enyika. Mukatarisa nepamichato, vanhu vanoda mafaro. Vanhu havadi kuita zvinhu zvine mutsigo. Nyaya yemafaro ichakusvitsa kwamvura yacheka makumbo nadhiabhorosi. Satani anofarira vanhu vanoda mufaro. Saka mabva mazvoona panapa kuti namba 2 tsvimbo yaSatani inorova vana kana kuti mhuri. Ndiri kutoreva kuti Satani anobata tsvimbo yekurova pavana. Kana vana vako vari right, anoshandisa imwe tsvimbo. Kana akakushayiwa kuupfumi, anokuwana kuvana. Ndiri kureva kuti vana vaoneke vakarera mukati mechechi, vachiita mapathfinder, vana vaitoimba mukwaya yemayuthi, vachiita drama kuno kumberi uku. Satani anogona kurova zvokuti mwana anodzidzira kusvuta mbanje isina kumbosvutiwa kana nemubereki. Satani anenge arova. Noziva kuti ndaipotaura nyaya yezvangu ndichidzidzisa vana kumba nchiti unoziva sometimes kana vana mukasateerera henyu, haiwa isu tetapedza kutaura. Mwari hatirovi nekuti maparadzwa, asi kuti anorova nekuti hatina kukudzidzisai. Saka ndaitaura zvangu kuti isu kana tapedza kudai, kana munhu achinge afa hake tinochema, hatingakunyepi kuti haticheme. Tinochema, tingatedzochema mwana wedu ashaya. Tinochema, but tinochema tichanyarara hedu, tichanyarara. Enda ndingarambi nichingochema zvitinha, iyo foroma iripo. Vamwe ndavasiya. Saka tutora panapa kuti kana mukasateerera munonosangana nazvo kumapatiko. Ndoko zvichaitikira ikoko. Vakafa vese same day. Verse 20. Jobho akazoita sei? Ndidzo nharo dzataichireva dziya. Jobho akazoita sei? Verse 20. Ipapo Jobho akasimuka, akabvarura nguo yake, akaveura vhudzi rake, akazviwisira pasi, and he worshipped. Hallelujah. Iwe apa dupa ndoinoindisa kun'anga kai fair. Ng'ombe same day, mbongoro same day, mangamera ainda, vana vafa vese. Ndopatuka panonzi izvi hazvichadi kungonamata izvi. Wapusa, ndokunonzi kupusa kwaita. Unomboinda umboti fambe wodzoka, anofamba tamuwa, haasi munhu kwaye ndiSatani. Umboti bude wozodzoka oreurura. Job pane kuti aite zvatinosiita nezvawakamboita noziva kwawakaenda. Job, the Bible says, akabvarura nguo kuzvininipisa uko, akaveura vhudzi kureva kuti ini ndakuita semunhu ari pakuchema, akazviwisira pasi, ndokubva ashumira. Vanhu vamwe, hapana chinhu chinokosha sekugona kuziva Mwari panguva yematambudziko. Panguva dzekumanikidzwa ukangoziva kuti Mwari ariko, wabuda. Ndiwe munhu anonzi munhu waMwari. That's why Mwari akataura kuti Jobho ndiye ega panyika akakwana, akarurama, uye anozvenga zvakaipa. Ndafarira murumewo. Tsvimbo namba 3, ndikatifambe tipedze. Tsvimbo yekutanga ndoda kuti muchiri kuiziva upfumi. Tsvimbo yechipiri vana kana kuti family at large, anogona kurova pavana kana pamhuri. Tsvimbo yechitatu inoshandiswa nadhiabhorosi. Job chapter 2 verse 9. Ipapo mukadzi wake akati kwaari, ucharambira nazvino pakururama kwako here? Inzwa. Kureva kuti mukadzi wake aiziva kuti murume wake akarurama. Wakomana, iwo mukadzi wako anoziva here kuti uri munhu akaita sei? Noreva mudzimai. Ucharambira nazvino pakururama kwako here? Shora Mwari ufe hako. Echirungu ndobva kuti curse God and die. Echine chokwadi chiri kutaurwa namai avo chandada. Number 1, kururama kunoita kuti munhu waMwari azikamwe kuna Mwari even nemumba make. Kururama kutangiri kuna Mwari chete, kunotangira nemumba. Ndiri kureva kuti mai vanofanira kuziva kuti mumba muno ndine murume akarurama. Vakomana, mumba mangu muno ndine gwai raMwari riri muno. Rega nditini, vanhu vakati ngatimbovhoterai.
munhu akanaka, mai vako varipo, mudzimai aripo nevana, unovhotegwa here kuti baba vedu munhu akanaka, munhu akarurama. Ndizvo kutaugwa namai Job pana. Ende number 2 chataugwa namai Job ndechekuti, ende ndinoziva zita ravo, hatisi kuziva, tonozviona kana tavako. Kwanzi panapa, kana munhu akatuka Mwari anofa. Ndizvo kutaugwa namai Job panapa. Umwe neumwe anoshoora Mwari anofa. Saka mai vari kuti panapa, nezvaitika zvese zvinondiudza murume wangu kuti uchiri kuda zvokunamata. Ndokureva kuti zvese vana kupera, mombe kupera, uramba uchiti Mwari Mwari. Brain dzako dzichiri redi Job. Ndikuona mai panapa vari kupopota, vari kuti kusiri kufa ndekupi. Iwe unotori muroi chaipo, unechakakugara chaicho. Nokuti kana usina hanya nevana vako vawakabereka, vana vangu 10 kufa, 10 musi umwe. Iwe wakusimuka panapa uchinamata, wakubvarira nguo uchitaura kuti Mwari Mwari, uchiri redi wewe Job iwewe. Saka ndati ni Satani anogona kushandisa tsvimbo yechitatu inonzi marriage. Mumusha, mumuchato. Yakamboshanda katsvimbo iyi. Yakashanda muIdheni. MuIdheni yakarova. Haina kurova kuna baba, but yakanga iri tsvimbo yababa, but yakarova kuna mai. Anoziva kuti aiedzwa muGarden of Eden anga asiri Eva. Aiedzwa murume. And mai vakabva vadya muchero. Ndokubva vaenda vakanopa baba. Baba actually Adamu haana kutsotswa kune vanoverenga zvakadzama. Adamu haana kuvhiringwa, akatodya achiziva. Ellen White says akadya achimhanya. It was suicidal. Aitoti ngatidye tife namai. Akati zvina ari kufa naye. Akadya achiziva. Panapa yarova futi tsvimbo yemuchato. Kana pane munhu waungada kuchenjerera muupenyu, munhu waugere naye, munhu wakabereka naye vana, iyeyeuyo Satani anogona kuvanda kwaari akakuvhiringa even panyaya dzekunamata idzi. Inzwa kwanzi tuka Mwari ufe, hapana kusiri kufa. And then verse 11 yanga yati kudii, Satani achitaura naMwari, kana mukangoita anything pana Job, he will curse thee to thy face. Maona mai vaya vati tuka Mwari ufe. Zvoreva kuti mai ava vapindwa nadiabolos. Satani aona kuti kuvana ndamutadza, ndoda kupinda pamarriage, ndamutadza paupfumi, anamata musure mekurasikirwa nemwombe nemabhizinesi avhara akanamata, ndoda kumboenda pamudzimai, ndoda kuenda pamarriage. Kana taura pamusoro pemarriage, handingorevi kuti munhu akaroorwa. Unogona kushandisirwa tsvimbo iyi kuti usaroorwe. Unogona kushandisirwa tsvimbo iyi kuti urambwe. Unogona kushandisirwa tsvimbo iyi kuti usagare zvakanaka nemudzimai kana nemurume wako. Mumarriage mune nyaya. Varipo vakarohwa netsvimbo iyi, tichaitaura kumberi. Varipo nanhasi so vari kuziva kuti iyi tsvimbo yakarova kumba kwangu, Satani akaishandisa. Verse 20 ndaifarira tamboitaura. Ipapo Job akasimuka akabvarura nguo kureva kuti akanamata. Tsvimbo imwe yeshe yakashandiswa naSatani, kana kuti inoshandiswa naSatani 84, iri pana Job 2 verse 4 to 6. And Satan answered the Lord. Yahweh verse 2. Satan adzokera futi. And answered the Lord. Satan anetika azorori. Pamunomboona, ezomugidho. Nekuona drama. Satan ananguva yedrama nekukangamandire. Satan ari busy. Anoziva kuti nguva yakupera. Tisu tisingazivi kufamba kwenguva. But the devil knows kuti achaparadzwa chop chop. Anda kuparadzwa nevakawanda. And Satan answered the Lord and said, skin for skin. All that a man hath will he give for his life. Satani akuti manje, zvamaita zvese izvi zvandaita zvokuti upfumi, vana vake, even nemukadzi haiwa, indiri kutoda nyama yake, ndoda kubata panyama. Jehovha akati kuna Satani, tarira iye ari paruoko rwako, asi koga urege upenyu hwake. Hallelujah. Mwari anoisa full stop. Mwari anodzivirira. Paya wakataura kuti ndaandafa, but Mwari akati kwete, uyu handidi kuti afe gore rino. Ungade wakafa gore rapera paseri, ungade wakafa panguva yauchangochata, uchiri kurangarira kuti mota yakarola mukangobuda zvisingahwisiki. Mwari akati haasi kufa, asi aitsvaka kuti iwe mutsvage uzoti Mwari anokudzikinura. Panapa ndafarira chimwe chinhu, Satani kunyange akada kutinetsa sei, but Mwari pane paanodzivira kuti apa upfuure. Tsvimbo iyi yatataura pamusoro payo, itsvimbo yeutano.
health, ingava personal health or family health, kana national, iyo yatiri kusangana naye. Iye ari kurova apa ndi Satani. Ndiye vamoti zvakagadzikwa nevavava Satani haaui kuzoita zvinogadzira pano, anoshandisa vanhu nekushandisa mhepo nekushandisa zviriko, asi anenge ari seri. Ndiye aiwazve pamunenge muchitamba redhiyo paya mumba benyu paya, muchitamba marekodzi paya, marekodzi haasi mumba, ari kuredhiyo. Nyangwe mukauraya maspika, redhiyo musina kuiparadza, ndokureva kuri kubva masaisai, hapana chinobuda. Saka Satani ndiye anokonzeresa zvese izvi. Kureva kuti mukati meupenyu Satani anogona kubata munhu pautano. Ndichaitaura mberi pautano. Ndingatinde panzvimbo dzaSatani dzinokwana kuita 4, kwete dzaanoshandisa but dzekumurovesa 4. Ndachiudzawo 4 panapa. Yekutanga tinoiona pana Marko chapter 9 verse 29. Jesu achitaura mushure mekubatsira mukomana akanga ane zvipusha, aizviwisira mumoto, kuzviwisira pasi, achizviorera pasi. Vadzidzi vakanamata zvikatadza kuitika. Vadzidzi vaikwana kuita 9 vakanga vachinamata. Jesu akanga ari mugomo regwinyiso, ana Peter, James naJohn, but ava vakatadza kunamatira munhu mumwe chete. Vakabatana maoko vachiti, buda, mweya usina buda, vanhu vakaramba. Dakara mangwana. It was so embarrassing, man. Ndobva Jesu asvika, baba vemwana ndo vakamanyira kuna Jesu vakati, vadzidzi venyu vatadza. Jesu apedza kudzinga mweya yechina iyi, ndokubva vadzidzi vauya kwaari privately vakati, naishe, kwesu tatadza sei kudzinga mweya yechina? Jesu akabva ataura akati, ugurudzi. Ndoda kuti muandalaine ipapa. This kind. Which kind? This kind inobata pautano. This kind inovanda nevirus. This kind inoita sekunge kubheuka kwemota. This kind. Iyo type iyo yekuti munhu kana achinge arwara anofambiwa nechunhu muura, but scan isingaoni. This kind. This kind yekuti musoro wacho unotema but hauhwi mapirisi. This kind. Jesus says this kind. Type iyo yekuti kunyange munhu akaenda kuchipatara anonzi malaria but asina mborumwa nemosquito noitisa malaria. This kind. Nichakupai testimony panyai kana sina kukanganwa. Kunonzi panapa Jesus says mando iyi inobva bedzi nekuda kwekunamata nekuzvinyima zvizhinji. Amen. Nzvimbo yekurova diabolos. Kana akurova kuupfumi, akakurova pautano, akakurova even panyaya dzemhuri, akakurova pamudzimai, kana akakurova panyaya yekurwara nekurwarirwa, nzvimbo inomurova kunamata nekutsanya kuzhinji. Nzvimbo number 2, vaEfeso chapter 6 verse 18 kusvika pa17, shongai nhumbi dzekurwa nadzo. Takamboitaura kureva kuti nhumbi dzekurwa nadzo dzaMwari kwete dzenyu. Hapana masitaira ezvatinogadzira. Satani harohwi nezvatinogadzira, anorohwa nenhumbi dzaMwari kwete dzedu isu. John chapter 4:24, Jesus speaking kumukadzi weSamaria vari patsime. Kunonzi Jesu anoti nguva ichauya nazvinatovapo kuti vanomunamata vachamunamata mumweya nemuzvokwadi. Saka Satani haamiri pane munhu anonamata mutruth and spirit. Pakanaka spirit iri kutaurwa, this is the Holy Spirit. Kuti kana takunamata hatinamati zvenyama, tinonamata zvekutungamirirwa namweya mutsvene. Hatishandisi mweya mutsvene zvandinoona madhirama achiitika mumaTV ekuti murume mukuru anorova vanhu nemweya mutsvene. Nevanhu vaMwari chii chinoshandisa chimwe foshoro nemunhu? Mweya mutsvene ndiMwari, haasevenzeswi navanhu. Mweya mutsvene ndiye anoshandisa vanhu. Nono wachidonha kwanzi ndave neoverdose yemweya mutsvene. Mweya mutsvene kana achinge auya pamunhu, munhu anoshayiwa power. Muri kurangarira mimi David, Daniel akauya pasi, akaita zvokuoregwa kubva pasi naMichael achisimudzwa kuti akwanise kuwana power. Saka imwe inoita kuti Satani atye ndimwari mweya mutsvene. Number 2, truth. Kunamata kwenhema. Kana chiti nhema panapa nsikura kuti ngotsinzira ndokutaura kuti kunamata vanhu vasina chokwadi chaMwari kunoita kuti Satani atambe nemi. Tinofanira kutsvaka chokwadi cheshoko raMwari kuti Satani asatinetse. Ndikutoreva kuti hatigoni kurwisana naSatani tiri munhema.
Look for the truth. Revelation 14 verse 6 tsvimbo yechina kusvika pa9 inotaura ndakaona ngirozi chibhuruka pakati pedenga ine vhangeri isingaperi kuti iparidzigwe panyika nevanogarapo. Yakati kudi, fear God, ityai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika. Saka Satani anotya vanhu vanonamata Mwari akasika. Apakakora. Zvora kuti vanhu vanogona kunamata but vasiri kunamata akasika. Toziva sei kuti Mwari uyo akasika? Tinodzokera pacreation. Pacreation week chii chakaitika? Namazuva matanhatu Mwari wakaita mabasa ake ese, asi rechinomwe akazorora. Saka Satani haatye munhu asingadzokeri pacreation. Anotya munhu anoremekedza Mwari akasika. Mwari akasika ndiMwari anoshanda, ndiMwari akazorora. Saka vanhu vanofanira kukunda Satani, vanofanira kushanda mazuva matanhatu and then vozorora. Saka kana uchiita usimbe uchanetswa nemweya yetsvina, ucharamba uchingorota mweya yetsvina. Kana uri munhu asingadi kuzorora zuva rechinomwe uchanetswa nemweya yetsvina, because mweya yetsvina inogwa nevanhu vanenge vachipesana naye. Saka manzwa tsvimbo dzaDiabolos. Tichazoitaura imwe nguva nyaya yemusoro nyaya unotaura pamusoro pezvatofanira kuita kuti tikunde Diabolos. Chinzwai mapromises aMwari takuinda kunopedzisa, the promises of God. Mapisarema 34:7 ndoyandambotaura pamutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Vhesi ndinoidai ine zvinhu zvakati zvatingakurukura but hatina nguva. But chandoda kuti muone ndechekuti ngirozi yaMwari inotumwa kudzivirira vanhu, protection. And then number 2, deliverance. But vanhu vari kuprotectwa havasi vanhu vese, vanhu vanotya Mwari. Apa ndo pandorasika vanhu vakawanda. Unongova vachimhanyira kuti tidzivirirei. Hakuna president ari kutonga anogadiwa nemagadhi eopposition. Hakuna kupuzika kwakadaro. Nyangwa nerudo hazviite. Kura kuti hatigoni kuchengetwa nengirozi dzaMwari isu tichipandukira Mwari. Mwari haiti izvozvo. Mwari anotsvaka kuchengeta vanhu vanomutya. Kutya Mwari kuita sei? Taitaura kunamata Mwari akasika, kuchengeta mitemo yake ndokutya Mwari ikoko. Actually the wisdom of God, kuziva Mwari ndokuvamba kwezivo. And then mazuva pachinzi anovadzivirira, he delivers them. Kureva kuti hondo haina kupera, hatingoprotectwi chete, asi tinozobatsigwa muhondo dzinoitika muupenyu. Izvo ndinotoreva kuti unogona kukunda pahondo yeutano yauri kugwa nayo, but hakusiko kupera kwehondo, tichiri muhondo. Panova masoja akafa nokureva magorira, nokureva vakomana vakafa muna 1979. Hondo yapera, sizifa yataukwa vakafa. Kureva kuti musapusa muchiti zvanaka. Kunyange lockdown ikapera tichakarokwa naSatani, nokuti Satani haperegwe kureva vanhu vaMwari. Saka unofanirwa kuve munhu ari protected, but kuti udeliviwe mani remain uri munhu waMwari. Luke chapter 11:24 haindina kids inondirwadza zvikuru. Pane kastori kakataurwa naJesu, red lettered, yakatonyorwa mured kutaridza kuti Jesu akataura. Kwanzi mweya yetsvina kana ichibva pamunhu, kureva kuti mweya yetsvina inogona kubva chatoinamatira nhasi kuti mweya yetsvina ibve, wakatambudzika zvakwana mweya yetsvina ifanira kuti ibve. But amanotsi anokubatsira kuti mweya yetsvina inogona kubva nhasi but inodzoka futi, nengaya yekuti hauna kuprotectwa naMwari, hausi kugara muna Mwari, uri kuita hako zvokutotamba nemweya yetsvina. Kwanzi naJesu para kana aenda anotenderera and then unozwa kuti rega ndimbodzokera kumba kwangu, ndopano panoti bowa ipapo. So ndashandisa vareri vakomana, hapandinakidzi kubva ati odzokera kumba kwake achireva pamwoyo wako kuti kumba kwangu. Nevanhu vaMwari uda kuitwa imba yaSatani, ndakumbodzokera kumba kwangu. Kwanzi zvaanoita mani, kana asvika kwaye anodongorera kuna kuti mumba mangu muya munani. Vakomana kati ramba kamuri kuona here vanhu vaMwari. Kwanzi akaona matsvaigwa kureva kuti hamuna tsvina, but hamuna arimo. Kwanzi haapindi, anodzokera. Unotsvaka imwe mweya yetsvina, minomwe yakaipa kudarika iye. Muri kuona zvikuitika panapa. Ari kureva kuti ndakambodzingwa muno, asi kuti ndisadzingwe ndakunotora madhimoni 7 akaipa kundidarika kuitira kuti ndisazobuda muno. Muri kuona here kuti
kana munhu waMwari adzikinurwa naMwari, mweya itsvina yabuda, anofanirwa kunamata Mwari daily, every time. Haafani kudzokera kutsvina. Vanhu vakawanda vada kudhilivhwa naMwari, but havadi kunamata Mwari. Vada kungoita sokuti Mwari ave dokta, anongorapa vanhu vachinda, vanodzokera mutsvina dzavo. Mweya mutsvene waMwari anoda kugara mukati memwoyo wako. Kana Satani adzingwa, mweya waMwari unofanira kugara. And then munoziva kuti vanotesta even chigwere chautano zvacho chinenge chine window period wofuti. Vanotesta HIV, pane nguva yavanomboti aiwa ezvo takutesta takuona uri negative, but imboinda wozodzoka futi panguva yakati wozotestiwa, wanga uri pawindow period. Ndofunga kuti ndokamaka window period kokuti Satani abuda, but Jesu haana kupinda. Chikonzero hausi kumuda, wanga uchikoda bedzi kuti angodzinga Satani. Ndokunonzi kushandisana kuti Mwari akudzingire mweya itsvina, but haumude. Kana Mwari akuchisiya nyaya idzi, haudi kusiya, but mweya itsvina futi haudi. And then imwe promise tunayowana kuna Korinto wechipiri chapter 5:17, kana munhu ave muna Kristu, haleluya, chava chisikwa chitsva, zvakare zvapfuura. Iyi ndo tsvibombe. This is the greatest promise. Actually it's a declaration kuti kana munhu wava muna Kristu, kureva kuti zvese zvapfuura, wave new creation. What does that mean? Takamboberekwa, vana mai vakaita zvavakaita, vana sekuru vakaita zvavakaita, vakatemera nyora dzavakatemera nezvakadaro zvakadaro, vakataura miko yakasiyana. Tikutaura pamusoro pemakristu echitema kapana, asi kutaura varungu pana, tikutaura vanhu vakabva uko kwaitwa zvinhu zvinoshamisa, kwairira zizi pamusoro pemba, uchiwa zita rako richidaidzwa usiku. Ndokwatiri kutaura ikoko ndokunodzokera vanhu kana vanhu vasina kuwana this message. Ndo zvakadzosesa vanhu kumasure kuti akaudziwa kuti iwe waramba ukagwanaka, saka hauchafiwa kaurogwa, hasi kuitika. Saka tiri kuti parapa, kana uchinge wagamuchira Kristu, the Bible says wava chisikwa chitsva, kureva kuti waberekwa panyowani. Hausina kuberekwa une nyora, hongu nyora dzavapo, but mishonga yaneutralizwa nokuti wave waMwari. This is very important. And chimwe promise yaMwari iri pana John chapter 1:12, vese vakamugamuchira, haleluya, anovapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana vake. Then it shows kuti kukunda kwedu hakusi kunana pastor, kukunda kwedu hakusi kustadium, kukunda kwedu hakusi muhoro mune muchidonha vanhu, ndokurapa ground rinonzi holy ground. Inini ndoti rwadziwe ndiregererwa naMwari, hapana wandiri kushora. Vandiri kuti niseiwe mweya itsvina yako ichingobuda every time panongoitwa munamato, inobuda yonamatiko. Mangwana futi ukadzoka inobuda futi. Pane kadhirama kari kuitwa ibaba. Promise yataugwa ndeyekuti kana wagamuchira Kristu, Kristu anokupa simba rekunzi mwanakomana nemwanasikana waMwari. Zvinoreva kuti kana ukagamuchira Kristu, Satani akadzingwa muupenyu hwako, worarama uchifamba nenzira dzakataurwa naMwari, wachengeteka, mweya itsvina haichakunetsi. Saka what are we saying this morning? Tikutaura kuti ndiye, hakuna umwe. Wanga uchifunga kuti ndivatete, wanga wakugwa nehanzvadzi, wanga wakugwa nemurume, wanga wachifungidzira kuti murume akushora, mudzimai asi kukuda, but rega ndikuudze hama yangu, ndiye ndidhiabhorosi, asi murume uyu ndiSatani chaiye. Wakazvoona kupiwe kuti murume anoshora mudzimai waakaparini pamakanga muchifamba achikusimudza. Wakambozviona mazuva aya paikusimudza une mapikicha ataimboti masinepi kudhara muchisimudzana, nhasi ndopakukandira nhumbi panze. Chii chaitika ipapa? Ndiye dhiabhorosi, hapana zvimwe. Rega ndikutaure munhu waMwari, zvinhu 4 zvaanoshandisa tichivhara rusando rwuno. Number 1, riches, upfumi. Kunyange ukashanda sei, Satani anogona kubata paupfumi. Rega nditini, paunenge uchiita kunyange musika chaiwo, kuisa zvimadomasi para, akanaka kwazvo. Haikuna kuti zvimadomasi zvakaipa, akanaka. Munhu anopfuura kunotenga madomasi ekunhongeredza ari panext pamusika. Asi kutaura zvisizvo kapana, anotozviziva munhu atiri kutaura naye pana. Unotozviziva kuti ndozviri kuitika izvozvo. Ende unotoona kuti ukatanga kaprojekti kako, hakuna kure kwakanoenda, ukangodai pfufuru kapera. Unotwa pastor ndikabata mari hapana kwainoenda. Pane mamwe marizini atogona kutaura pamusoro pawo ekuti pamwe hausi kubhadhisa zvakanaka, hautendeki kuna Mwari, but chimwe chinoitwa naSatani kubata upfumi hwedu. Chimwe chinoitwa naSatani ndekuve munhu ari very rich but very poor. Haudyi zvawakaunganidza uzvidyi, nokuti hapana mufaro mukati memba. Mai vanga vachiti tave nezvinhu, tave nedzimotokari, tave neupfumi, but vakusheya namurume.
paanga ari munhu wamwe ari paya asina kana chinhu straight achidzoka kumba nenguva izvina kuvirigwa. Munoona kuti Satani anobata paupfumi zvokuti munhu anoomerera nemari dzake haachamhoreseki. Munhu wamwari uyu haachamhoreseki. Kana ukafona ari kuti ndiri meeting, but paimbofona kudhara iti mira ndichakufonera akuonekwa nemaappointment, asi kureva kuti anofanira ari munhu asiri kushanda, but tiri kuti Satani kana aronga kubata paupfumi. Rega taure nevanhu vakapiwa naMwari vanazvo. Musafunga kuti zvinhu zvicharamba zviripo. Pega pega pane mukwidza, pane mutero kuseri. Hamusi kure kumisa makomo. Vamwe vati hatikwiri makomo, but nazvino vakukwira mazuko. Kana Mwari achinge acheuka akafuratira, iwe uchimbomufuratira, Satani akapinda, zvinoreva kuti zvese zvinoamarara. Jobho akaita murombo zuva rimwe, hapana mhosva yanga yapara, but ilesson yekuti tiri muhondo naSatani. Saka usashanyira Mwari netunhu twaunato, because the Bible says 8 verse 18 yaDeuteronomy, ziva kuti Mwari ndiye anopa simba rekupfuma. Kureva kuti hatipfumisiwi nekugona, but ndiMwari vanozviita. Saka riches, vana kuve rudo, kusateerera, vakadzidza but hapana chinobuda. Chidhakwa chaari chakadaro, enguva chemberi mwana kuti arore hapana chinobuda. Hakuna hagoni kuremekedza even mubereki wake, haazivi kuti kuna mai kana kuna baba. Handidi kuda kushora even style yake yevhudzi andingatauri kudaro chiita sendinoshora, but haimo mulineage yenyu, hamunambozviona izvo zvesvo. Satani achirova marriage kuti shuwa munhu akatendeka, musikana akatendeka 34, 35 years, 60 years, akatendeka kusvika yatoechembere, but haana kana mupinda mumba. But idzi dzese nzenzai dziri kuchatera. Kuda kuita sekunge vanhu vati kana ukaita munhu akatendeka haurogwi, chigumwe chaSatani, itsvimbo yake yokuti vanhu vakundikane kutendeka. Tarisa divorce rate, tarisa death every year. Kana ndikarora mukadzi anofa, ndikaroorwa murume anofa, chigumwe chaSatani. Personal health, kunyange ukatarigwa sei, kunyange vakaita masikana akadini achioneka, Satani achinzvengesa chigwere chinotozoonekwa yapastage 4. Unoziva kuti pandakaona nyaya idzi ndakati mai, Mwari ngaatibatsire tisvinure. Mazuva ano Satani ari kushandisa tsvimbo yekurwara kuti kana ukasasvinura uchaenda pan'anga. Vese vanodya zvine tsvina, vachidya nyama dzese netaipi dzese, havana kana problem. But iwe unotendeka uchidya vegetarian yakanaka, uchizvichengetedza cancer, Satani akaipawo naMwari. Hondo yatinayo nemuvengi haisi kuti tikotsereba, nekuziva kuti tiri pahondo. Kana Satani auya kuvana, shumira Mwari. Akauya kuupfumi, worship God. Akauya pamarriage, shumira Mwari. Akauya pautano, shumira Jehovha. Rega nditaure newe, ndiana netukumbo turi kuonekwa muupfu, hakuna umwe, ndiye diabolos. Ndiana anoshayisa chirwere pamunhu ari kurwara, hakuna umwe, ndiye diabolos. Ndiani akadzosa munhu kumurume, hakuna umwe, ndiye diabolos. Akashayisa mwana mbereko, ndiani, hakuna umwe, ndiye diabolos. Akaunza COVID, ndiani, hakuna umwe, ndiye diabolos. Anobate madzimai chibharo usiku vasingazive, ndiani, hakuna umwe, ndiye diabolos. Ari kumwisa vana mbanje netototo netwese tusinga kumbooneka pamusha, ndianiko, ndiye diabolos. Ari kuita kuti ungogwesha kunyange zvinhu unazvo but hauzvidle, ndianiko, ndiye diabolos. Ari kuita kuti ushaiwe hanya, mwoyo kusviba kana wasvika pamba pako, but kana une shamwari dzako unenge wakafara, ndiwo unosetsa shamwari dzako, ndiwo mukomanaka pakati peshamwari. Ukangosvika mumba wavabhuru, hapana kana nyambo imwe kunyange paWhatsApp yaunosenda, ndianiko, ndiye diabolos. Mangwanani anoda kuti namata vanhu vaMwari, handidi kunyeperera. Kana pane chunhu tichavhiringa vamwe vanhu kuinda mukati memazambara, ndidzo tsvimbo idzi dzaSatani. Ndoda kuti ndinamate newe, uri kuti pastor, iyi ndiri kutaura chokwadi. Satani akabata mukati memhuri yako, akabata zvimwe ndezvimwe. Of course tinodzidziswa kushanda, ndiri kushanda zvakasimbarara, but Satani akabata panyaya yemabasa.
Hatina kana chimwe chatinoita muupenyu pastor. Kuzama nyangwe tikadini. Nozoti Satani haatsvaki visa. Anoenda newe kuAmerica, anoenda newe even mumuromo memurungu anenge aripo. Ndikuda kuti pabhazi rese 76 seater ndounohonga uchinzi una passport wajamba border. Kana kuti unayo nokuti chiso chako chakasiyana nechiri papa, passport unoitora kana nguva dzakasiyana, unohonga pakati pavanhu. Satani anogwiswa nei? Vese vakamugamuchira anovapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana vaMwari. Ndinamate newe panguva ino rusando rwekunamata kunoko kwokuti Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akubatsire. SaJob, kana zvaitika usatsvaka mvura dzemunamato, usatsvaka mafuta, shumira Jehovha, mira naMwari, be protected by God. Ndoda kunamata newe, ndinogona kwensingakuona uye handisini ndinogona kukubatsira, but Jehovah anogona kukubatsira. Above everything else, tiri muhondo naSatani. Satani anogona kutiunzira usimbe mukati memusha. Rega ndikuudza hama yangu, havasi vese vanhu vachapfuma pano panyika. Hongu havasi vese vanhu vacharoorwa pano panyika. Hongu havasi vanhu vese vachava vatano pano panyika. Nyika ino ndeye matambudziko, but at the same time hatigoni kutandara naSatani mumusha. Like I am saying, hazviiti kuti munhu anoitwa mukadzi nechinhu chasingaoni usiku azorore. That zvinotaridza kuti kana tikafunya chisero, one day tichafuma tabva n'anga. Zvofanirwa kudzingwa nezita raJesu. Munhu waMwari asununguke. Kurerutswa pakati pamadzimai, kudzinganiswa netsvimbo mukadzi mukuru. Hausati wambomira kurohwa kutya wakunzi gogo. What is that? Muye tsvina ndiSatani. Usaone murume paequation uri kugwana munhu muduku, tiri kugwana Satani. Unofanirwa kuziva kuti Satani anokurigwa nekuimba naMwari, nekuchengeta mutemo yaMwari, nekushumira Mwari akasika. Chimbomira kuita mastaira, unofuma wakafa. Namata Mwari mweya nemuzvokwadi. Iwo ndi problem yofuti. Kuti kana ukanzita zvakati kumwe kwese kuunoita, bvisa bhutsu unobvisa, imwe yacho unomwa, but kana Mwari akataurawo kuti chengetawo mirayiro yangu, haudi. Asi unoda kusunungurwa. Ndopamwe ndoboita problem newe. Ndati ndichakupai testimony. Ndakange ndichitaura nyaya iyi pane imwe nzvimbo, ndokubva vamwe mai, vamwe vana vauya kwandiri vakati, pastor, toda munamata. Vana vakandibvumidza kutaura testimony iyoyi, kuti vanhu vagobatsirika, toda munamata. Ndikati nda, kanzi mama ari kurwara. Kati nda, kanzi vanga vachiinda kumbari, ndokubva vadonha pickup, vakadonha pickup, ndokubva gumbo iri ratanga kurwadza. Vakaenda x-ray kata riri right, hapana kana chakaipa, but tiri kutetena mukati. And then izvozvi gumbo harichatasanuki, rangoti raita straight kudai. Vakadzokera futi, ndobva vanzi pane bhonzo riri missing, pane rimwe bhonzo ratisiri kuona. Kanzi maimbofamba nguva yese, kaenda famba kusvika vana vangu vese ndaifamba, but pane bhonzo riri missing, but hapana ronda rakaitika. Ndikati nayo yatanga nyaya ye. Unoziva kuti Satani anosiya tumatsimba twake kuti ubva unoti uyu ave Satani chaiye. Of course pane zvimwe zvinoitika muupenyu kuti une usimbe, kana kuti mwenguvawo une munhu anokuene chiramo, wakomana unoya kwauri uchiita chiramo uchiketa-keta, but pane pamwe panoti uyu ave Satani chaiye. Ndobva ndati haiwa handitiona mataiko kuvanangu, ndobva taenda kumba, ndati mama vanga varipo, ndikaona vakaturika gumbo, kanzi haritasanuki pastor, ngatasanudzai kana haritasanuki. Ndobva ndabvunza vana, vandachitangai kunamata vana, dzadziri kumateni kuseni. Ndobva vana vatanga kunamata, ngatanga imwe kunamata, vatanga kunamata. Mwana wechipiri panga kutanga kuita munamata, ndobva mai vadona, ndikanzwa vakuzvonyongoka, vakutaura, handibve. Ndobva ndati kuvana chisvinurai, I wanted them to know kuti tiri muhondo naSatani. Ndobva ndati honai gumbo riya, akanzi pastor, ndikati this is what is happening. Mwari anofanirwa kuti asimudzire mwoyo yenyu muzive kuti hamusi kugwa negumbo. Bhonzo rinoshayikwa sei ranga riripo pasina kana ronda? Zvinombofamba sei? Nyanza ndiri kutaura idzi kati, hatigoni kuti munhu akuvinge kuchechi kwenyu achitaura newe nokuti unofungidzwa kuti hazvina sense. Pasina sense ipapo. Saka ndopanoda ipapo. Ndokubva tanamata 10, 11, 12, 1 to 3 o'clock. Ndokubva zvazopera mai vaya, ndobva ndazovati namataiwo, ndobva vanamata. Ndobva vatoti pastor, pandapedza kunamata ndanzwa chimwe chinhu chabva pagumbo rangu. Ndobva vatanga kufamba, ndobva vatotibikira. Tiri muhondo naSatani. Ukasachinjira unogona kuve comfortable, Satani achikutambisa sinjonjo.
nhasi uri papa, mangwana uri papa. Kana tada zvokunamata ngatizive vatiri kugwa nayo anorova kwese. Izvo tinganetsana China yazodini tisatani. Isu ngatisimbe pana Mwari kunyange tikafa. Jesu akataura vanhu kuti ndichakumutsa. Kudenga kuchaenda vanhu futi mhandara dzisina mborogwa, no problem. Asi kana tamira na Mwari uchatishingisa, hatigoni kudzokera kumashure. Hakuna munhu achachumira Satani zve, because tenge takuziva tiri kugwa naye. Saka ndoda kuti utsinzine ndinamate newe ipapo. Handizivi kuti dambudziko rako nderei, but I've shown you kuti Satani anogona kushandisa mhando dzese dzekukanganisa vanhu vaMwari kuti vakuunika. Vamwe vakatoenda, as I speak, havachapindi chechi. Vakaenda nenyaya iyoyo. Mumwiro unoita munhu doro uchu, nyange doro uchimwiwa, unotoona paka ragara dondo raSatani, but mwiro wacho uyu rashaya. Anomwa nemari yereti, nekumwa mari yabatisiwa kuti inde kunomusina mwana wechikoro aisvike. Ndiudzewo. Iwe unongofuna chisero chita ameno zvakangoti wanawo tongogara taka. Aiwa, saka ndida kuchallengewa kuti ndiri mwana waMwari, usauya futi pano. Hosimba Job akadzosigwa zvinhu zvake zvese pakupedzisira. Mwari aipa chidzidzo kuti kunyange tikafirwa nevana, nyangwe tikashaya upfumi pano panyika, zvichazodzosegwa tamukati memazambani, but zvimwe zvichazodzosegwa tiri pano, nokuti ndiMwari anogona kutiitira. Takunamata yezvino. But ndisandanamata newe ndoda kukubvunza mubvunzo unokosha. Hachisi chipatara chino, but this is to do with worship. Uri kumboshumira Mwari akaita sei? Kana usiri kushumira Mwari akasika, nyange tikanamata sei, Satani anogona kubva today, but achatsoka. You need protection yekuti Mwari akasika umushumire mumweya nemushokwadi. Osiyana netumwe tunhu twese tune chekuita nadhiabhorosi. Womira naMwari, Mwari uchakuitira zvakanaka. Saka ndichakukumbira kuti utsinzine pauri ipapo, apo tunonamata. Kune vachatitarisa, paFacebook nepapi, ndokukumbira kuti muzvipire kuna Jehovha. Nyaya yako yataurwa kare kuti this kind inobva nekunamata nekutsanya kuzhinji. Haigoni kubva nezvimwe zvese. Nyange unogona kuimba mweya ichina ichikunetsa, unogona kuparidza mweya ichina ikakugara, ndokureva kuti ichikushupa mukati muupenyu, but kana wanamata, Satani ndocho chasingaiti. Zvimwe zvese anogona kuti kuimba neimba, even nokuparidza, anotumanidzo twake vanoparidza, Bhaibheri anoverenga, but chinhu chasingaite kunamata Mwari. Hafi akatsanya. Ndozvinhu zvoda kuitwa nomukristu izvozvo. Prayer and fasting uchakunda Satani. But haufasti wobuda. Ukangobuda muna Mwari, Satani anokubatira. This time anoya zvakasimba, nekuti zvataurwa naJesu kuti anotora imwe mweya yakaipa kugara mukati mako. Chitsinzina tinamate ipapo. Uye tapedza rusando, utsvake kuti ubhabhatidzwe, uite upenyu hutsva naMwari. Ndokutoti nyaya dzako dzifambe. Haisi nyaya yekutamba naye. Mwari anogona kudzosa zvakadliwa nekwata-kwata, nokuti ndiJehovha. Ishe tomutendai mangwananano. Tamuona ndiye. Masebhia, maKaradhia, mhepo yauya, chakati chikagoti, kupi ndiye. Tamuona. Toda kunamata. Ndiye akaita kuti mwana uya anga kuda kunochata, aramba nemukomana wake zvisina kana reason. Ndiye akaita kuti mai ava varambwe nemurume zvisina kana reason. Ndiye akaita kuti business kaifamba zvakanaka kabhuroke. Ndiye akakonzeresa kuti munhu aende kubhawa anga kuda kunamata Mwari zvakanaka. Ndiye ari kuita kuti mwana uyu asarohwe. Vakanga vataura kuti unofanirwa kumutsa mapfiwa, but akaramba akamira pamaprinciple. Please Father, remove the finger of the devil. Zvamakataura paya kuti muchatsika zvinyavada. Chino chinyavada chatendera pamuchato, chinyavada chatendera paupfumi, chinyavada chatendera pautano, chatendera pavana. Ngachitsikwe nezita raJesu. Handigoni kuchitsika Baba, gumbo rangu iduku, vatiri kukumbira sigumbo, gumbo riya rakarohegwa pamuchinjikwa neropa rinoerera, ropa riri fresh. Kana mukamutsika Satani, zvirokwazvo uchatama pamusha wavanhu. Vana venyu ngavambowanawo hope kwadzo. Nevanhu vakaromba mudzimba, vane zvinhu zvavainazvo zvinofema mukati memakabhodhi, zvinofema pasi pemubhedha, zvinofema mukati medzimotokari, zvinorutsa dzimari. Tinongozvinzwa patoziva tiri kufaita. Hatifaiti mishonga, tinofaita ari seri kwemishonga. Iye ndiye dhiabhorosi. Tikutaura panguva ino, Mwari hazvinei kuti ndimubate, maoko angu ane tsvina, ndikunamata, mubate imeka. Wherever they are, touch them and heal them. Muvaropafadzi. Ndoda kumbonamatirawo vanasikana nevana mai vechidiki vari kuitawo vakadzi naSatani usiku.
havana mufaro baba, havana rugare. As I speak right now, last night akaitwa mukadzi nechinhu chasingazive. Tiri kunamata imakatituma baba, mukatikana muchinge maenda neevhangeri inobvisa mutsika dzakaipa vana matemo ari mupenyu pachimwe chinovasunungura kuuya kuna Jesu. Tikunamata imakazvitaura wani paya mukati ndaona Satani achidonha kudenga semheni. Ngambosiyanawo nemwana waMwari uyu. Mwana uyu aroorwe aitwa muchato. Tikuzviziva isu kuti havasi vese vachachata, havasi vese vacharoorwa, but haangaitwe mukadzi nemweya yetsvina. Izvo taramba kaizvo because mwana wenyu anokushumirai. Zvino hatisina shuwa kuti kutendeka ndokuri mukonesa here kuroorwa. Ndizvo here baba? Paitirei nyasha nezita raJesu. Tatenda baba matinzwa nekuti hakusi kuwanza mashoko kunoti munzwe, but kuwanza rutendo. Increase our faith. Kana hwamanda isati yarira, tinokumbira kuti vana venyu mavasunungura vagoparidza evhangeri yeushe. Jesu mudzoke titogwe takawanda mukati memazambani. Pane vakudzoka vanga vaeduka, vakudzoka mukati mesangano, vagamuchirei muvape zvinzvimbo zvekuve vana venyu zvakare. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you.